As everyone knows kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari kuMoscow, Russia. Panguva ino toda kuti kusvika kwaita mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masodanzo Mnangagwa ava kuuya kuchireza maspeculations pamusoro pehis arrival. Sanapinda mashoko atona kuti awa vagari munyika yeZimbabwe at some point they are no longer interested, hasina that vibe mune mutungamiri wavo President Masodanzo Mnangagwa. Ndokunga subscribe like ucha on the bell icon. TV na mzimu ainoposta mapictures amuri kuona Idi Mnangagwa's arrival pamwechete awanana Putin wamuri kuona avo amudanyora chiti the simplicity in Putin's dressing and the complexity in Mnangagwa's fabric stockpile strapped all over his body screams out that the Russian president is a seller and Mnangagwa is a buyer of everything Moscow produces. A short story revealing how the hypnotic scarf was made in Russia or China. No mashwara kudai nyokopanapa pamusoro pemutungamiri wenyika zvinzi aiwa in this picture it portrays kuti nyika yeZimbabwe is the buyer and Russia is the seller. Panguva ine inoonekwa kuti Russia aiwa ane maspeculations ainawo mutungamiri wenyika as we all know apo makore apfuura mutungamiri wenyika achiendapo aiwa achinoita sekunotengesa the Zambian Republic zvitiko aiwa nyika yeZimbabwe zvainoziva ndopakatanga hondo ndopakatanga chaos zvekuti marelations eZimbabwe pamwechete neZambia pamwechete eZambia neRussia at some point they've worsened. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi panguva ino yatiri kuona kuti right now eZimbabweans panguva ino people they are not being satisfied nematongero avari kuita just because service provision and everything is in a dilapidated state. Everyone is advocating for change and everyone ari kuda kuti aiwa nyika yake ive transformative. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pane comment section maidudze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.